community tine zvatichaipa pamberi. I can't close off now, but when zvatichapa pamberi community. Tichaipa shoko. But makoroko na Prophet Makandiwa. Zviri kubva kuChina. Ko ndibaba. Ndo zvinoitika kuBasilica. Baba vanoona zvipo zvine vana votsigira vana. Nyika yoparidzirwa Kristu. Yes. Thank you very much, Prophet Emmanuel Makandiwa. Nerudo rwenyu. Siyabonga. Mvangeri muri sei? Ai shumba. Makoroko 100 tons zebins dzatengwa kawanda zvinzwa. Tinotenda Mwari waroi vakatsamwa hivi. Vatorwa voice baba. Vakatsamwa but hanza hakuna uroi kuna Jacob. Tinotenda baba. Nice one. Kawazami but we are happy. We're excited, yeah. The Lord is merciful. Yeah. All the time. God is good. We are nemaPhD. Takure. Chiweshe Junior. Unondidedza nechiwerenga ndokuwerenga. Chiweshe akafa amuka. Ndoparidzwa Zimbabwe idiki. Tinotenda. Munoparidza Zimbabwe itendera. Aiwa idiki. Tinotenda. I love this zeal ina Muparinga panyaya dzeshoko. It's an amazing story. Last week he's been there pagomba pakatangira with the other guys. That's really good. It was 1 week rekunamata street. That's so really powerful, good. Going back, I think not forgetting the roots. That's priceless, eh? Yes. Yeah, where it all started. It's super proud of you, eh? Yeah. Ndinotenda Mwari manerano regandu kwa sai chechi mstera mambo Jesu. Amen. Vari kufara amen. Regai ndipe rukudzo nokuremekedza kuna mufundisi wedu namai. Vafundisi vese vari pakati pedu. Utungamiriri wese Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Regai ndikasike kuvhura vhesi Luke chapter 1. From verse 8. Luke chapter 1 from verse 8. So it was while he was serving as a priest before God, in the order of division, according to the custom of the priesthood, his lot failed to burn incense when he went into the temple of the Lord. And the whole multitude was praying outside at the hour of incense. Then an angel of the Lord appeared to him, standing on the right side of the altar. When Zechariah saw him, he was troubled, and fear fell upon him. But the angel said to him, "Do not be afraid, Zechariah, for your prayer is heard, and your wife Elizabeth will bear you a son, and you shall call him John. And you will have joy and gladness, and men will rejoice at his birth. For you will be great in the sight of the Lord, and he shall neither drink wine or any strong drink. You also be filled with the Holy Spirit from his mother's womb. And you turn away of the children of Israel to the Lord their God. You also go before him in the spirit power of Elijah, to turn the hearts of the fathers to the children, and the disobedient to the wisdom of the just, to make ready the people prepared for the Lord." And Zechariah said to the angel, "How shall I know this? For I am an old man. My wife is well advanced in years." And the angel said to him, "I am Gabriel, who stand in the presence of the Lord, and was sent to speak to you and bring you glad tidings. But behold, you will be mute, and you will not be able to speak until these things take place, because you did not believe my words, which will be fulfilled in their time." Again, Almighty Father, we thank you for your word. Speak to us, instruct us, correct us, and empower us. For the glory of your name, in Jesus' mighty name I pray. Amen. Nyandaverenga panapa ndia Zechariah. He was a priest, ari mfundisi. Atokura zvokutokwegura iye nemudzimai wake, but Bible rati he was still serving despite age ne challenge. Challenge yanga inayo anga asina mwana ari mfundisi. There are times ekuti kana munhu ane dambudziko vanhu havanyanyutaura zvakawanda, but when it comes to a pastor who is leading the church, achinamatira vana vamwe vanhu, achinamatirawo vanhu vasina mbereko, ozonzi naiye haana mwana, ndofunga he was the talk of the town. Vanhu vazhinji vaingoti uyu mufundisi ndofunga hamene zvaakatadzira Mwari sei upenyu hwake hauchinje zvakazodai. But I've come to preach this message nchitaura kune mumwe munhu nhasi kuti God is preparing for something big and great in your life. Pane nguva yekuti vanhu vane zvavanojaja mukusaziva zviri kurongwa naMwari muupenyu hwako. So ndinofara kuti Zechariah wakakontinya kuseva
despite ane dambudziko iroro. So on another day he was serving achibhena incense pa altar, an angel appeared on the right. Ndokubva taura ichiti iyo angel Gabriel, Zechariah, Mwari vanzwa minamato yako, uchava nemwana, uye mwana muchamuti John. Zechariah was not praying, he was serving, he was burning incense. But ngirozi payakasvika yakati Mwari vanzwa munamato wako, which means the answer yemunamato yaita kare yakaumuwana ari pakuseva, which means pane time yekuita prayer, but the time to receive prayer unogona kuiwanira in continue serving the Lord. So ari pakuita basa haana kuenda kunoita imwe prayer somewhere, he was serving, was burning incense, ari kutoita duty. Angel ndokubva yauya kuzomudza kuti zvawainamatira Mwari vakazvinzwa, uchava nemwana uye mwana achanzi John. So Zechariah oza pane nguva yekuti pane zvinoita nyore kutaurira vanhu kuti with God all things are possible, but pane imwe challenge yekuti unongonzwa kuti aya ndo mararamiro angu, ndofunga ndo upenyu hwacho. Why? Nekuti anga akura atochembera, ari kuseva hake, but haana sure kuti Mwari vangaite zvinhu. Also there are times yekuti levels the faith we grow in levels. There are times yekuti une faith mune imwe issue, but kune mama issues aunongoona kuti ndofunga zvinongorambawo zvakadaro, andifunga kuti Mwari vachazvigadzirisa. So Zechariah nyangwe ari mufundisi, nyangwe ari kushumira, but anga asisina tarisiro yekuti angava nemwana. Even paakaudzwa naangel Gabriel, Bible rinoti ndokubva ati zvinogona sei adzimai vangu vakura neniwo ndakura, andifunga kuti zvinonyatsobuda zvakanaka. Ngirozi ndokubva yati zvatichaita panapa ndezvekuti ucharegera kutaura kusvika zvatitaura zvaitika. So Zechariah ari kubuda muhall of the holies ane two things. Chinooneka nevanhu iproblem, haachataura. Chisingaonekwe ipromise, ichazotaura. I want to bring this one. So ane dambudziko riri kuoneka achitobuda muhall of the holies, vanhu vakatarisira kuti ane zvaachataura. Zvanzi ndokubva atanga kuminister to them in sign language. Vanhu ndokubva vaziva kuti ndofunga meno zvaitika, atone problem. Basa remufundisi nderekutaura. So Zechariah for 9 months he was anakupiwa opportunity yekumira papulpit. Chechi yakagara pasi kanoti mufundisi wedu havachataura, saka ngavangogarawo mucongregation ameno zvavakatadzirawo Mwari. Mwari wavo wavaranga, tisunziswa chii chakaitika. So for 9 months anakubvira apiwa opportunity to preach. Why? Nekuda kwekuti vanhu vari kuona dambudziko ravanokwanisa kujaja kuti kana asingataure haana basa ratingamupi. Yeti mukusataura kwake kune chakavigwa naMwari maari chinofadza. So challenge yake ndeyekuti haasi kutaura, but chinonyanyofadza ndechekuti akaudzwa expiry date yedambudziko. Zvanzi kusvika zvandataura zvaitika ndo pauchataura. Saka Zechariah haana need yekutsvaga vanhu vanomunamatira kuti ataure, because ane guarantee yekuti even pasina prayer, but Mwari kana vataura shoko rinoitika zvakadaro. What you need to understand is there is a time frame, there is a process yezvinhu zvako. So Zechariah haasi kutaura, but haasi kurwadziwa zvakanyanya nekuda kwekuti anoziva kuti munguva yekusataura Mwari vane breakthrough yavari kuunza muupenyu hwangu. So Zechariah na Elizabeth akabva ava nepamiri. Ndofunga vanhu vanga vakunetseka already, vanhu vanga vakutaura zviri negative kuti akarangwa naMwari haachataura. Wazishamisika kuti but mudzimai wake ane pamwiri. Saka ndofunga mwana wafungidzira kuti ndofunga kuti nhumbu iyi ndeyake Zechariah, because asataure so ndo parongorowa maadvantage, haachataura mudhara. Adzimai wataona kuti hapana. So haasi kutaura, but pane chakanaka chiri kuitika muwanano yake. So people ndofunga they were now confused. This man tamboona sekunge he is cursed because haasi kutaura, but taakuona futi kuti he is blessed nokuti ane breakthrough panhau yekuti agone kuvawo nemwana. So dambudziko raapiwa rekuti hausi kuzotaura, to me ndakariona sedambudziko, but today I need to explain this. It was not a challenge yakauya mulife make. Mwari vanga vakuda kushanda naye nokuti paaiva papulpiti aishandira Mwari, waiparidza shoko raMwari, but paabuda papulpiti Mwari vakushanda naye to bring forth a prophet called John.
So pane chikuru choda kuitika mu life ya Zechariah chinoda kuti Mwari vamusiye aine ka problem kuti chinhu icho chinyatsoitika. Nokuti imwe problem yavamwe vanhu ndeyekuti Mwari akaisa promise mauri unofamba uchitaura kusvika pa extend yekuti zvinhu zvacho zvichazotadza kutomboitika nekuda kwokuti you create more enemies nevanhu vanokudisturba. Mwari vane zvikuru zvavari kuda kuita but iwe wakatomhanya kumberi ukatanga kutaura zvimwe zvinhu zvisingaite. Nyaya yekukasika kutaura yakamira sekudai so. There are times yekuti munhu ane zvaanoshuvira dai Mwari vaita chinhu ichi, but mukushuvira kwake uye Mwari vachigona kuita anofamba achitopromisawo futi but zvinhu izvi zvakaita izvi vanondiona. Yes, mapromises ake ndeye kurwadzisa vanhu kuti mwe munhu anoita mudumbu chete. Nyaya ikafamba zvakanaka chidhiri chikabuda ichi. So blessing yake iri kuda munhu anenge ane ka problem. Ka problem ikaka kanoita kuti agone kuzadzisa promise yakataurwa naMwari mu life make. So for 9 months he was not preaching, he was not working for God, but he was now working with God to bring forth John. So adzimai vake vane nhumbu. Ndofunga vanhu vainobvunza, iye Zechariah haabvunzike because haataure. Ndofunga Eliza ndiyanga ari pataiti nevanhu kuti ndiyamudhara ere. Mudhara nema problems ese avainawo aya. Ndiani konhumbi. Panofunga Eliza aingoudza vanhu kuti aiwa ndiya baba. There come a time nokuti nguva yanga yanzikana zvaitika mwana aberekwa aiwa uchataura hako. So ane guarantee yekuti dambudziko rinopera. So which means chaifadza Zechariah now ndechekuti aiverenga mamanzi enhumbu yaEliza, because mamanzi aimuudza kuti waapa dhuze kutaura. Ende nhumbu ichikura Eliza ari kurwadziwa, John ari kusekerera, Zechariah ari kusekerera kuti kana apinda mu 6 months kwasara 3 months kuti nditaure. Paanopinda mu 9 months anoziva kuti zvakuda kuitika kuti nditaure. So mbamao mama ka confusion. Mumwe aneta, Mwari kurwadziwa, mumwe ari kufara kuti mazuva angu akukwana. So mumba mune vanhu 2 vari kuda kuwana breakthrough ne favor pa 9 months. Kuda kuti vese vane double blessing. Uyu achiberekawo mwana achifarirwa achinzi makorokoto, uyu mudhara achitangawo kutaura. Nokuti denga rakamudza pazvi chaitika izvi nowo uchataura. So the time came, nguva yakazokwana yekuti mwana aberekwe. Mwana mukuberekwa kwake vanhu vakauya vakawanda, ukaiverenga further down vanhu vakauya kuna Eliza vakati toda kuti tipe mwana uyu zita, toda kumupa zita rine chekuita nekudzinza kwake. Eliza ndokubva ati aiwa mwana uyu anonzi John. Vanhu ndokubva vafungidzira kuti ndofunga mukadzi kusada kusumudzira zita remurume because vaida kumupawo rekuti Zechariah after his own father. So vanhu ndokubva ati endai kuna Zechariah timbonzwa kuti iye anoti kudii pamusoro pezita remwana, because mukadzi haasi kudawo zita remurume wacho. Ndokubva ataura the same thing. Chinhu chandauti kuti mubate chechi tinzwisise ndechekuti Eliza akawirirana nepfungwa ya Zechariah yekuti mwana anzi John. The whole church aizive kuti Eliza anotaura uye anotrusta a dumb prophet or a dumb priest. Zviri pachena kuti Eliza chinoita kuti azive kuti mwana uyu anonzi John. Vari mumba ndofunga vane matauriro avaita kana kuti aimunyorera pasi kuti mwana wakatakura akazoberekwa unofanira kumupa zita rekuti John. So Eliza itype ya church, itype ya believer anogona kuziva kuti mufundisi anogona kuita problem but anonge achitoita zvinhu naMwari wacho. So there are times yekuti vari kunze vanogona kujaja kuti munhu ari caged, but yet Eliza anotrusta kuti this man is still working with God. Mwari ane zvimwe zvinhu zvaanovanza pamunhu zvekuti vanhu vanopedzera vakuona problem. SaJacob, Bible rinoti Jacob asangane mutumwa anoti handikusiye kusvika mandiropafadza, but Jacob anorohwa. Mhuri yake inoona baba vari kufamba vachikamhina varohwa, but inotadza kunzwisisa kuti mukurohwa kwake anzi kudii, he was blessed. So there are times yekuti kune vanhu vakakomborerwa zvekuti makomborero acho anenge aoneke nekuda kweproblem yavainayo. Saka pese patinofunga nyaya yemaropafadzo tinofungidzira kuti kana une maropafadzo haushayika mukaproblem kanenge karipo. But kune tumwe tumaproblems takauya kuitira kuti tigone kuvanza zvimwe zvinhu zvida kuitwa naMwari. So Eliza wakabatsirwa mwana ndokubva ataiwa mwana uyu unonzi John. Vanhu ndokuenda nekutaura in sign language na Zechariah. Zechariah ndokubva angonyora pasi kuti his name is John. Bible rati inobva rati and his tongue was loosened. So hakuna akanamatira Zechariah kuti ataure
chakapa breakthrough kuna Zechariah, he was in agreement with the message from above. Also, there are times your deliverance when you agree what the word says. Kune deliverance yekuti unonamatirwa wabatwa musoro, kune deliverance yekuti unenge wakabatwa mukati memusoro understanding, unoflow in agreement with what the word says. Nokuti paakangonyora kuti his name is John, Bible that his tongue was loosened. But the challenge yaivapo ndeyekuti mukomana uyu for 8 days anga asina kupiwa zita aberekwa as a tradition, as a custom, nokuti mwana waicircumcised after 8 days, and the naming yauya after circumcision, which means Zechariah day rekuti agone kutaura rakasvika nokuti mwana aberekwa, but akapiwa ka delay ke 8 days nekuda kwe tradition. Denga richitoti tsano wafana unge vakutaura but vakamirira mazuva ekurongwa kwevanhu nemaprogramu evanhu kuti mwana anopiwa zita after 8 days. So there are times yekuti Mwari vanotofungidza zvinhu zvako zvakaita kudhara, but inyaya yekuti une mamwe matraditions nemasystems anokumisa kuti ugone kusangana neblessing yako. So murume uyu after 8 days he named the child, ndokubva atanga kutaura. So sei kunyararidzwa kwake yaiva a blessing. Uchaona kuti John abvunzwa murenje kunzi iwewe umborani, ndiwe Jesu here, ndiwe Elijah here, iye ndokubva ati I am the voice that crieth in the wilderness. Kureva kuti John rake zita chairo ainzi izwi. Aibvunzwa kunzi umbori ani, iye ndokubva ati I am the voice that crieth in the wilderness, preparing the way for the Lord. So John was the voice. But mkomana arikunzi the voice akaberekwa nani? Na voiceless father. Baba vake vakatorerwa voice. That's a picture yekuti Mwari chaanotora kwauri haende nacho akakanganwa. Nokuti uyu akatorerwa voice but akabereka mwana anonzi the voice that crieth in the wilderness. So which means pane imwe yaunofungidzira kuti idambudziko nokuti rinenge riri kuparidzwa rekukutorera nokuti uri kuona vanhu vachikutorera, but ukaona Mwari achitora the voice ra Zechariah anoberekawo mwana futi anonzi the voice that crieth in the wilderness. So which means baba vakatorerwa voice, chinhu chavakabereka chinonzi voice. So problem iri pamunhu ndeyekuti haadi kutorerwa, asi anoda kubereka zvakanaka. Anoda kubereka voice but ne voice rake haadi. Mwari vataura a prophetic word pana Adam, be fruitful, multiply. Ndaitarisira addition kuti Mwari vamupewo zvimwe zvinhu, but process yakatangira pa subtraction. Vakatora rumbabvu rwake, vari kutarisira kuti munhu uyu awande vave vanhu vazhinji, but chavakatanga kuita vakatora rumbabvu rwaAdamu. So pane pamwe pekuti munhu akasa understanda chiruda kutorwa naMwari achiita nharo, anofira muprayer achingochema. Why? Nokuti Mwari vane a process yekuti vakada kuti ubereke voice vanombobvuta rako. So murume uyu anga asina kukeswa, anga asina kutukwa, but Mwari vaida kuprepare a blessing. Voice ra John arisi voice riri ordinary. He was a man anga ane ministry kurenje, but he attracted kings. He attracted people from the city. Voice ra John ranga riri too powerful. Ndiye anga ari somebody wekuti vanhu vaitofunza ndiye Jesu wacho, nekuda kwekuti he was too blessed pa voice rake. But history nekanhorondo kake mwana akaberekwa nemudhara anga asiri kutaura. Dambudziko rataita nderekutadza kuunderstanda process dzinomboshandiswa naMwari kuti tiwane zvinhu zvatinochemera Mwari. Pane nguva yekuti Elijah the prophet, Elisha, zvanzi ari pa Mount Carmel, Mwari vamuudza kuti mvura iri kuuya, akati I can hear abundance of rain. Mvura haina kungotanga kunaya nokuti wanzwa abundance. Bible rinoti wakapfugama akanamata akatuma muranda to look towards the sea. Mvura iri musea imvura yakanaya, but iye ati I can hear abundance of rain, mvura ichanaya. So what's the connection there? Kuti munhu ari kuda mvura inonaya, but ari kutuma munhu kunotarisa kune mvura yakanaya kare. Ari kuunderstand kuti there are things zvinot demand a process kuti zvimanifeste despite kuti iprofesi yataurwa, but there is a process inolead manifestation yeprofesi.
Ati I can hear abundance is a prophet ari kunzwa in the spirit, but hatume muranda kuti nyatsotarisa kuti makore asvibira here. Anoti chenda unotarisa kune yakanaya kare, go and look towards the sea. Uyu paanodzoka anoti hakuna chinhu, but on the seventh time anoti I've seen something rising. Mvura inonaya, it does not rise, it falls. Which means he's a prophet, but he understands dynamics of things. Kuti chinhu chinofanirwa kuzoita fall, chinhu chiri connected nechinhu chinoita rise. Akadzoka akati ndaona chinenge chibhakera, sea water iri salty. Jesu achitaura anoti mukatenda kuvhangeri munenge mava munyu wenyika. So the sea water and the hand represents the hand of a believer, which means prophet vari kuti kana waona zviri kuitwa nemaoko evanhu zvinounlocka zvakapromiswa mumaoko aJehovha. I've seen something rising from the sea. Kuda kuti nyika ndo ine famine, ndo ine drought iri kuda mvura, but Mwari havagone kunaisa mvura panyika nyangwe kune famine ye 3 years ne drought. Mushure mekunge nyika yacho ine drought ya release chinodonedza promise. I believe in the God of miracles, but I also believe in the God of principles. Mwari ndo wakati let there be light. Spoken word, light rikavapo. But later he created the sun to provide light. Why? Because anoziva kuti kune light rinofanirwa kushanda on earth. Kugoita light risine inema earthly issues. So kana panzi let there be light, pozosikwa futi zuva, zvoreva kuti kwane ma systems ekuti tinowana light pane chinhu chiri tangible chinooneka, uye togona kuwana light mune zvisingaoneke iri spoken word. So kune zvinhu zviri muma systems a process ekuti munhu akaita shortcut the process anomisa manifestation ye promise. Zechariah is a priest. Aita dambudziko kuti for 9 months haasi kutaura anything, but chaaruda kubereka chine title yekunzi the voice that crieth in the wilderness. Kureva kuti voice raunoda chese chaunoshuwira Mwari vanomboita tempa newe uinacho mukereke. Munhu anotoda voice rake, munhu anoda kumufundisi chinhu chaanonyanyotrasta chaangadei voice, nokuti basa rake nderekutaura. Kureva kuti chinonyanyodiwa naZakaria voice. Kana akatoenda pauche anopiwa mic akaparidza, kana akabviswa maoko anongoparidza akagara apa, but akabviswa voice. So treasure ya pastor voice. Denga ndokubva rangobata voice. So there are times ekuti Mwari vanoita sekunge vari kukurwisa kana vachida kukurwira. Because une zvaunoda, ende iwo vanobva vaita sekunge vanodawo zvaunoda. Iwo uchida mari, Mwari wobva vada mari. Unyatsona pane patiri kubvutirana. Let's be real. Abrahama, uya nemwana wako waunodisa undipe. Kureva kuti Mwari vari kuti ayo handidiwo usingade. Kureva kuti istatement rekubvutirana kuti handiwanzoda zvausingade, ndipe zvaunoda zvacho. Chinonyanyodiwa na pastor voice. Denga ndobva rati tipe kuno voice iroro for 9 months hautaure. But breakthrough painouya mukomana ari kuberekwa, it becomes the voice. So kune process in a pain. Chinhu chaunoda chese. I want to give you this statement. Ndonzwa madzimai achitaura kuti kubereka kunorwadza, kubereka kunorwadza. That's true. But chinhu chandakadiscover avasiyi. That's true as well. Naya. Icho kwadi kubereka kunorwadza, but kuregera azviite. Which means vakaisa value pamwana wacho anoberekwa kudarika the pain process yekubereka. Hakuna anoti kubereka kunorwadza ndongororwa but handidi mwana. Kuchirwadza kudaro unotoona achitopusha. Ende zvichirwadzawo zvechokwadi but next year futi ari kupusha. Ime zvinhu zvorwadza zveshuwa here zvinhu izvi. Ichokwadi zvinorwadza but the blessing part of it iri more than the pain.
So could a process is painful, but in a blessing ahead. And Jesus endured the cross because of the glory yaiva ahead. So when you know what is ahead, you need grace to endure. Tina zvizhinji zvatinoda kana vamwe vatinoyemura nekucelebrate, but ukatresa nororondo yekuti vakachivha sei kuti vasvike ipapo, there is a pain part of that story. Pane mavoice aibvutwa. Ini pandakafoira kuchikoro kupasa ndaitoda, but ndanga singaverengi. Both time yekuverenga taenda kunotamba. Saka I process yekuti ukatozoda kuti zviite zvakanaka mu future, muna now, be serious, be disciplined. Namwe iripo ndeyekuti process yacho hainakidzi, asi blessing yacho inonakidza. Nesimbe inotodawo mari svino basi. Kushanda kuchirwadza, but anonzwa dai tawedzerwa. Unoziva vanhu pavanoita strike kubasa, nemunhu ane usimba anotoridzawo ngoma. Ishoma anotovava. Inature yemunhu yekuti zvakanaka zvinodiwa nemunhu wese. But process inokusvitsa pane zvakanaka haisi yemunhu wese. Zechariah akava talk of the town kuti achataura. He is a pastor, denga rakamusema, denga rakamutuka. Mune zvizhinji muupenyu zvatinoda kuti Mwari vaite, but vakatounza nyasha yekuti zviitike, but hepano pane the process yekuti zvibatike, unonzwa sekunge hasi Mwari. Elijah akaenda kune shirikadzi yekuZarepati. Shirikadzi ndokubva yatanga kutomudza kuti naMwari chaiye, flour nemafuta zvasara zvishoma, naMwari chaiye. Elijah atumwa naMwariwo chaiye futi kuti ndakumba kweshirikadzi unodya ikoko ndoikomborera. Shirikadzi yobva yati naMwari chaiye zvasara zvishoma, uye atumwawo futi naMwari chaiye. Osa pane nguva yaunoona sekunge Mwari wacho ari kuda kukurwisa, unogona kutoribuka Mwari. Unogona kusvika pakutoribuka Mwari wacho kuti aiwa hasi Mwari ndi Satanu. Why? Nekuda kwekuti chaunoda is the result, chawakavenga is the process. Pane zvizhinji zviri kunamatira vanhu zvisingaitike nokuti hazviitike by prayer, zvinoitika by process. That's why sometimes church haifarire teaching, inofarira preaching, and I'll tell you the difference. Preaching kutaura zvinoita Mwari, teaching kudzidziswa zvekuita kuti uone zvinoita Mwari. Pese patinoti Mwari vanopa ichokwadi. Ichokwadi ichocho aende vakatendeka vanopa. But mboita mvunzo kuti usaini vanoninyumirei. Boza hadzisi nhema Mwari vanopa, Mwari vanokomborera. Samvunzo ubva kuti but nini vakandimakirei? Chechi handirove, ende Mwari havarevi nhema, vanopa, vanosimudza. Vanosimudza marombe kubva muguruva. Kwini handisi kusumwa, ndarema here zvekuti handisimudziki. On that statement there's a process yakadai. Kana Mwari vachisimudza marombe kubva muguruva, vachimagadzika pazvigaro namachinda, Mwari vanongosimudza kubva muguruva, but ijuti remombe kuzunza guruva. Because ipapa pane machinda apadiwe munhu ane dust. Saka ivo havazunze guruva, vanongosumudza. But vakaona kuti hausi kuzunza, vanogadzika futi. That's true. Ufunge amangu kuna mata kwakavigwa ma-principles ekuti haugone kuita kwasiya kuti bypass oti just pray for me. I believe and I trust prayer is good. But munhu kana akatopinda prayer kuti Mwari munoshamisa zviratidzei, vanenge vachako kwenye unoshamisa haunzwe.
nhau yekunamata Mwari ndeyekuudzwa. Vanhu vakanyanyoudzwa zvinoitwa naMwari. Havana kuudzwa zvinoitwa nevanhu kuti vasangane nezvakavimbiswa naMwari. Makarangarira Josefa akanoita mambo kuEgypt. Karodhi pakati apa kane character yakanaka. Kane character yekutiza mai Potifa. Kane character yakanaka yekuva munhu ari right in a foreign land. Mwari waJosefa haangoti Josefa uyapa waashefu. Anoregera Josefa achipinda maprocess anoprova kuti is a good man. Makawanira nyasha David akauraya Goliath. Icho kwadi dombo rakatosikwa naMwari rakashandiswa naDavid. See the sling, it's a man-made thing. And the skill to release the sling, it's a man-made thing. Mwari unoita miracles. But pamwe aite miracle kana munhu asiri involved. Lazaro, Jesu unoti Lazarus come out. Kubuda kwa Lazarus kune instruction yekutanga yakanga yakanzi remove the stone. Kureva kuti mukasabvisa dombo anouya udhumira ofa futi. Tomushedza ouya orova dombo. Sandozvikuita mamwe blessings emunhu. Ari kurovera pa character isiriyo. Mwari vanenge vachitoti dai munhu asimuka uyu dai zvinhu zvake zvaita zvakanaka. But une character yekuti hautomboda Satani kukurwisa. You are against your life. There is a process yauri supposed kuva involved inoita kuti zvinhu zviendeke zvakanaka. Vese vatinoona kutamba bhora vatinoyemura kana vari kutraining vane zvavanoudzwa kunzi haunwe doro, haupute fodya, hauite zvakati, ita zvakati. A star yatinoona yamufield iresult yediscipline iri too much. Nhamo yedu ndeyekufarira the result chete, the process hatipo. Prayer hakusi kunyengetedza Mwari. Haachinje is the same yesterday, today and forever. Mwari agara akanaka and anoramba akanaka. Mu prayer, all right, Matthew 6 verse 6. You know, when you pray, kana makunyengetera endai pakavanda, close the door. And the God who sees what you do will reward you. Which means the reward is connected to pray. Reward is connected to what you do. Kana makunyengetera, Matthew 6 verse 6, pindai pakavanda muvhare door. Mwari anoona kwete anonzwa. Inebafuata tangu arina kunyorwa mushe. Because it teaching yekutaura. But Mwari wacho akazvitraina kuignore zvavataura. Otarisa chiri kutaura. The God who sees what you do will reward you. So that the reward haiuye pakuti wachema zvakadii. Inouya pakuti chachema ichi chinomboitawo zvakadii. I love examples. I'll download ndikuperi mu natural realm. Mukomana akafimba musikana. Akati atoda tokisa padheni ndatokurora. Ende musikana achidawo kurorwa. Anogona kuramba. Ukadzoka after 2 years unosvika azororwa nemunhu. Oti bandaitaura ndoda kukurora. It's the same thing warorwa one. Ndopa anokudza kuti ndakuramba kurorwa, ndairamba chaitaura. Bozi iwo paunenge uchitaura iye anenge achiona. Dai aingonzwa chete unoenda kusiriko. Kuna vanhu vanogona kutaura. But iwo uchitaura iye anenge achiona kuti sure apa. Wakagare munera. So action yemunhu kuita kwemunhu kunoita kuti vazhinji vasaite kunenge kunorwadza nokuti iprocess yekunge Mwari wacho arida kutokurobhawo, ada kutorera chaunonyanyoda stereki. Ndati mufundisi unoda voice. Saka chakatorerwa Zechariah ndo treasure hombe kuna pastor. So there are times yekuti Mwari vanoisa a demand pachinhu chiri pahati pako. To an extent yekuti unogona kutochinja chechi kuti aya vada kutitsotsa. Hakuna zvakadaro. Enja ndakaona munhu wese anochinja chechi ane chinhu wani chaasingachinje iBhayibheri. Anitakura raishandisa kwakabuda.
Which means that's a proof yekuti arinyepe bandini naro. And naro don't want to go on kudi. Process irimo mushoko ra Mwari is the same kana ukaenda kupi. Inyaya yekuti dzimwe nguva umwe vanogona kuchinja matauriro but vachitaura the same thing. Mind yemunhu amenoti yakaprogramwa sei. Chinhu wani chikachinjwa matauriro anongona kunzwa kunge chareruka futi. Ng'anga ukaenda kung'anga mari vanoiti makwati. Zvino unonzwa sekunge haisiriyo ndiyo. Kuchechi yobvanzi offering ndiyo. Nemwe nguva inombonzi salary nemwe nguva yobvanzi pension ndiyo. Kupa nhamo inonzi chema. Barontoona kuti ndiyo iyi. Vamwe vachiti tax. Vakaitsvakira mazita kuti munhu angonzwa kuti uku kwedu havaiti zvakati kuno kutoita zvakati ozoona kuti nyaya yacho imwe chete ndizvo izvi. I'll give you this understanding. There's a guy kusiti tukatoparidza kutauro. Akati machechi kwese kumune muchingobirwa mari sa tite izvozvo uyai kwedu. Maenda kwake manje obva ati kunoku unongo partner ndiyo. Ndiyo kai. It's the same thing. And ndonzwa munhu achiti saka kunoku kuri boss tere. Uko vaingotitorera akuno kuri right kungo partner ndiyo. But mind yemunhu ndo zvayakaitwa manje. Process iri genuine iri mushoko raMwari kana ukaenda kupi haashanduke is the same. Zechariah une chaanoita treasure most, which is the voice, and the voice was taken away. For 9 months no pulpit. Kurati vanhu vachimutarisa vari kuona problem. Iye inside ari kunzwa kuti I'm blessed. Vanhu vane zvavanofunga zviri negative. Kana uri bishop wokuti hauchagona kutaura kana maybe was stroke. Vanhu vane zvavanofunga. But iwe ane chokwadi chekuti Mwari vakati kudii. So process ine ka time kekuti inoita sekunge hazvishandi. Chinhu chese chinoshanda chine ka time chinoita sekunge hachishandi kana kuti hachina basa. Time ine challenge kumunhu. But time effect inobatsira. I'll tell you this. Chiremba akakupa madrugs kuti unonwa 2 mapirisi 2 kuseni 2 masikati 2 manheru. Ukataya ndiri kunyanyorwara ndangorwa 6 yese kuseni. Unokuwadzwa nezvakanaka. Because time pachayo ine zvainoita musystem yako. Time ine basa. So pane zvekuti waita chinhu muimba yaMwari waitira Mwari. Wopinda muka time muka period kwekuti there is nothing chaunoona se blessing and the devil begin to speak into your mind. Hazvishande murungu shandiswa hazviite zvisiyana nazvo dai wabva ipapo wazodii. Yet the process munhu akakanda mbeu muvhu akafushira mangwana kusena aibude. And the Bible rangu rovha rati unless the seed dies ndokuti ibude. So there are times yekuti zvinoita sekunge zvafa. Zvinoita sekunge hazvishande hapana chinobuda. Trust God. Mwari wakatendeka is so faithful. Kune process yekuti I'll give you my example. Ndakatanga kuparidza parenki kuwadzana 2007. Harare kunonzi kuwadzana 2007. For 2 months ndakaita ma friends vakayozonda approach vandakaenda nawo chikoro. Skanza bamunini. Zvechechi kaizvo. Zvoda makanyatsonzwa Mwari chai. Kune vanhu shuwa vanoyazokitanga vari kukansera vachida kutokukanzura. Kuna vanhu vane tsitsi. Kuna vanhu vane tsitsi dzekuti ukaita zvekutamba tsitsi dzavo ndo dzaunozorarama nadzo. Mwari wacho ndakuregerera kudaro so. But ndinotenda Mwari chakaita tite keep on and keep going.
There is nothing to lose. Kana mwari achakasaita kana akaita, but mwari akanaka, I need to preach the gospel. Panika Noah ari kupinda muark nevana vake, mvura haina kunaya nokuti vapinda. Bible rangu rinoti after 7 days the flood came, which means for 6 days no level yakachinja vari muark. Imagine vanhu vaifura nepaside vaigona kuvhura dhoshedzera kuti chechi inopengesa. 3-4. All right, vanhu vari kutenderera Jericho yakadonha after 7 times. Pa 5th time pane vanhu vakamuka against Joshua kuti kana musina kunzwa Mwari munotikwadza nekufamba. Hey, iyo vanhu vanofunga ka, vanhu vanoneta, vanhu vanorwadziwa. Iwe nevana vakadza vakabereka vanhu vari kutenderera masvingo eJericho. So ndongo mwakatoti adzimai gara apa mafundisa handatrasta tinofane kufamba panapa. Kana kreki pawo yatiri kuona hapana, any sign yatiri kuona panapa hapana, tinongonzi mukai mufambe. Osa process yese, trust God. Why? Because the devil will take advantage yeka period ka time. Usati vanhu vaingonyarara against Zechariah. Kuna vanhu vaitenda vachiti baba dai mafamba mambonamatiro. Kana kuti nyatsotaura zvamakaita mubatsirike nguva ichiripo. Beware of good people who are not godly. Kuna vanhu vari boa vasinganzwe Mwari. So chaunoita value most, Mwari vakada kushanda nacho, you need grace kuti uzvinzwisise. Voice roenda, but panoberekwa mukomana uyu onzi the voice that crieth in the wilderness. Hama dzangu ndoda kuti munzwe nyaya. Zechariah mufundisi ane nharo kana anzwa denga zvarataura. Vanhu vakauya kwaari vaitaura zvakanaka zvinofadza iye naturally, zvisingamufadze spiritually. Nokuti kana uri baba ukanze mwana wako first born apiwe zita rako ndi junior ka, zvinofadza. Akaramba. Vanhu vakataiwa kwenyu hakuna ane zita rakadai, which means ukateerera Mwari vanoita zvinhu zvisati zvamboonekwa kwenyu. Mwari vanotanga kuita newe zvimwe zviri unique zvekuti vanhu vanoshaya kutresa kuti kwenyu wakamboita izvi ndiani, hakuna. Why? Nokuti wagona kuteerera Mwari, vanoseta another dimension, another level. Kana wateerera Mwari vanoita zvinhu zvisati zvamboitika nyangwe kuhama dzako. All right, I'll give you an example. Kunyika kwandobva pane mumwe murume akandifonera patime yeCovid. Ndokubva ndaenda kuofisi kwake. Ndokubva ati I'm a 7th day. Masabata ndimowaziya. Haisati believe dzimwe chechi dzine kudini. But Mwari vataura neni. I need to bless you. Mutime yeCovid. Ndokubva aita mama blessings. Ndangokudza one. The man owns a bank. Anonzi Dr. Inoki Kamushinda. Bank rake rinonzi Metropolitan Bank. What I need to do for you, I want to put you on salary pa bank rangu. Kuparidza kwanoita murodhi ikoko, I want you to get a salary pa bank rinori. Asad andifunga kuti kudzinza kwedu andifunga kuti zvakamboitika. Unotambira mari usingashande. Kutambira mari usingaende kubasa. Kungonzayo toda kuti bank ripote richikupa salary every month because unoparidza murodhi. And ari kuzviita izvozvo is a 7th day Adventist. Ndo ndafunga shamwari dzedu dzaiti uri kuita sei siyana nazvo. Vaida kundiuraya. Ayo vaida kundikuwadza. So pane ka period ka nothing, but time will come because God is so faithful. Unosangana nezvinhu zvisati zvamboitika kumusha kwenyu, kudzinza kwenyu. Zvanzi ipai mwana uyu zita rekuti Zechariah after his own father. Zvinokunakidza Zechariah kunzwa mwana wako dangwe rako richinzi Zechariah, but ukaignore zvakataura denga, wafarira kuisa zita rako pamwana, unoramba usingatauri. Because zvakanzi uchataura when you name him John.
So Zechariah waitoziva kuti ndikangomuti Zechariah ndafa handitaure futi. So vanhu pavaimuti name him Zechariah, in other words vari kuti toda kuti ufe wakadaro. So zvakamupa Mwari ngaakupe kamwe kanharo so. Usangoita zvinofadza vanhu, ita zvinofadza Mwari, Mwari vashandure upenyu hwako. When this man called me, I was shocked. Kugara pasi kuti toda kuti upote uchitambira panapa. Let me give you something chimwe chaakaita. Akabva ndinogara kupinda waterfalls. Kumba kwako ende ndati no hapo kumba kwangu. So anze ndine 3 strands ku Crow Borodale. I want you to get one. Mu 7th day. Aisi promise yekunzi next year ka. Akabva ndoti izve secretary arimo. Nevakomana torana nemadriver shienda unosarudza yacho yauri kuda. Udzoke tisaine paperwork zvipere. Ufunge vaye vaitisiya vaida ndigare kupi. Ukaterera vanhu unofira mughetto. Oza vanhu vachikuona wakamira parodi chingoti Mwari akanaka sokuti apfana washaya zvokuita. Vanenge vachidaro munhu wekuBorodale. Vanhu vekumufakosi vanenge vachiseka munhu wekuBorodale vachiparidza murodi. Hama dzangu Mwari wandiri kushumira akatendeka zvekudaro. Unogona kusekwa kunzi hausi kutaura but Mwari vachabereka chimwe chinhu. Mauri muchaberekwa voice, muchaberekwa zvinhu zvinotyisa. Rega kuora moyo usabatikana kuti vanhu vari kuti kudii. Enzo kune process yekuti unotofungiza kuti Mary akatakura pregnancy yaJesu. Akatsvaga room yekuberekera mwana akaishayiwa. Zviri so painful kuti uri kushaya pekuberekera mwana wako wotoenda kumatanga emombe. But the blessing was still there. Why? Because Herod paari kuteera achiuraya vana vese vaberekwa anoenda muzvipatara. Kudanga riri mombe haendi because akuberekwe vanhu. So pane pamwe pekuti Mwari vakada kukuprotecta vanoisa ka problem. Ukangogamuchirwa chete paipapo wafa. Pamwe pacho unofanira kumakirwa kunzi zvinhu zvako zviite mushe. 2 Kings 13:20 kune murume ainovigwa so afa vaindomuviga ndokubva vaona hondo yeMoabhu ichiuya ndokubva vangoti chingomukanda ipaguva riri padhuza, which means he was not buried, he was thrown, akakandwa muguva ranga riri open raElisha. Bible noti paakaguvuma mabhonzo aElisha he came back to life. Kunati dai akavigwa mushe aivigwa. Zvakaita zvakanaka kuti pene vakafunga kumukanda. That's why I love Jonah. Jonah akavati ndikandei. Because Jonah was a prophet. Ndikandei because akazoti pane kwandauda kuenda kana ndakandwa. Kune process yaunoona sekunga hasi Mwari. Osa ukaita Mwari muzhinji pane paunotombomakirwa yekuita Mwari muzhinji. And Mwari manje Bible ranoti all things work out together for good. Kureva kuti mu process ino bowa inorwadza kudaro. You are going somewhere. I've been saying this is my testimony, but you encourage somebody. Pandakaenda pa street ndichinoparidza kuna face. Ndaipfeka zvinongonzwisa tsitsi so. So my guys anga aripo already ipapo vakati you cannot be part of our team because dressing yako you cannot represent our group. No, okay, it's fine. Imi muruparidza lunch hour and I'll come before you because I'm not part of your team. So nanda kuenda ipapo na 12. Dera vakataura izvozvo kuti aufana kumira nesu nekudi mangwana pandakangoya na 12 somebody came from Marondera. In the midst of my preaching akangouya ndokubva anditambidza mari. I thought kuti ishoma. Ndapedza kuparidza bo ndangoisa momwe ndikakonya kuparidza ndapedza ndakanogara pasi ndikaiverenga $700. Murume uyu akazouya akataura neni kuti Mwari vakataura neni ndiri kumarondera kuti enda mutown before lunch hour. Pane munhu anenge achiparidza ipapo unomuona. But handina kuparidza before lunch hour by choice.
ndakaparidza nokuti ndadzingwa mulunch hour. Yes. Problem yevazhinji ndeyekuti ukangoita ka challenge unonzwa Mwari akusiya. Mwari vakakuda saDhaniel vanoita ka process kekuti unotanga wapinda mugomba vakakumaka vozopindawo. Mwari havambouraya shumba dzacho because game yacho ndeye kuchinjana. So kune pain iri designed by God to bring something good in your life. Vanhu rega vataure pa time yako ye pain. Ramba wakabata pana Mwari achakupa gain. Zechariah usati vanhu vaicelebrate asingataure ainyewa. Ndaimboudza umwe ndakati ungabhoika nekuti wanyewa kuchechi. Kuchechi hakusi kudenga. Chechi yakafanana nechipatara. Wamwe vanhu kuchipatara vanononoka kudaira mushonga. Vanonga inonoka kupora vari mukati umu. Chezve kunamata akutara wivhi dzevanhu. Vanenge vachinonoka kudaira vhangeri. People always talk, but God remains faithful. Yeah, Zechariah, for 9 months, vanoitaura zvavanoda. Vaiti nhumbu haisi yake akungobatirirwa because hachatauri ndevamwe ava. Mwari vakarohwa neshamu yaMwari amene utsotsi hwaita muchechi imomo sei abuda asingataure. But time came. Adzimai vachibatsirwa nemwana, mwana achipiwa zita, baba vachitanga kutaura. But pane ka process, pane ka time frame, kane pain. Kanaita kuti vanhu, oza pane time yekuti vanhu vanokubvunza saka unamata kwacho unombonamatirei. Boza hatina zvatiromboona isu. Pane time yekuti hapana chinooneka. Uchitonamata, hapana chinoratidza kuti munhu anonamata uyu. Zvinodaro. Asi nguva inokwana. Nekuda kwokuti Mwari wacho wakatendeka. Zechariah akapiwa expiry date yeproblem. Kuti pachaberekwa mwana uchataura. Ndauya kuzopa expiry date to your problem. Why? Because Mwari uyu wakatendeka. Chawakaita uchiitira Mwari, Mwari ngavazviratidze muupenyu hwako. Nyika ngaisvike painoziva kuti unonamata Mwari mupenyu asingakanganwe. God is so faithful. Mwari havakanganwe. Unaona kuti Jesu anonzi son of David. But Jesu haana kurerwa na David, akarerwa na Joseph. Aitotenga mapampa neserevhita ndiJose. Saka but zviri unfair. Aiva anonzi son of Joseph. Kwete son of David mudhara akafa kudhara kumberi uko. But it was a prophetic message. One. Munoziva here kuti David mukarekta yake yekuti akada mukadzi ainotora vakadzi vevanhu. Aiuraya kana murume wacho. Ane record yekuuraya varume achivatorera vakadzi. David. But 1 Kings chapter 1. Pane mukadzi akaiswa mumba make, kwete mumba chete mugumbezi rake, musikana ainzi Abishagi. Bible rangu rinoti the king knew her not. Diva anoita kuurayira vanhu vakadzi vavo. Akapiwa musikana mhandara mahara, akatopiwa mugumbezi, haana kubata. Kurati anonyumwa. Muprofita chii chaanoziva? Anoziva kuti ukangoona mhandara yauya kurudziro kwa David, Mwari ane pfungwa yekuti paberekwe Kristu nemhandara. Saka David ari kuti mukadzi waMwari handibate, but wevanhu ndotora. Iwe unzi Mwari wachiti ndaona murume pamoyo wangu. Akaprotecta mhandara. So Mwari havakanganwa. Time period yekuti vanhu vanomboseka zvavo, but uchanyemwerera. Unofara hazviregere, unofara chete. Kwaunonzi uende unoenda. Kwaunonzi usvike anokusvitsa. I love statement zvakashamisa asi Mwari, which is true. Anoita zvinoshamisa. Oza pane nguva yekuti ukapawo testimony unoti ishuwa here zvoita here. Ukaona zvichiita zvine kadhauti so ndiye ndo zvaanowanzoita manje. Zvekuti hazvinzwisisike chirudzii. Zechariah wakatorerwa voice. Vanhu vakataura zvavanotaura.
but akabereka the voice. Handizive vanhu vari kutaura zvavanotaura, handizive pain yauinayo izvezvi yeti une zvaunoitira Mwari uchishandira Mwari, but marriage yako haisi kufamba zvakanaka, uri munhu anoshandira Mwari, basa rako harisi kuita zvakanaka, uri munhu anoshandira Mwari achiitira zvinhu Mwari, uri kunetseka ndodikwa komana. I've come to tell you this. The voice will come out. Rakatorwa iroro unoriwana. Mari iyoyo Mwari uchakupa. Muchato iwo Mwari uchakusvitsa. Mwari uyu akatendeka, Zechariah wakazofara. Zvikashamisa vanhu vese kuti mwana uyu aberekwa mwana rudzi wekuti paanoberekwa mudhara wake ndo paanowana breakthrough. Kunoti anga apiwa a double portion ye blessing. Ndokumbira tisumuke tinamati. Munamato wako newangu manera anasi ndewo kuti Mwari ndipewo the strength to endure my times ekuti vanhu vanotaura zviri negative. I want to continue to serve you and love you. Nokuti ndazvinzwa kuti makatendeka uye hamukanganwe. David achibata anoti I will not die but I will live to proclaim the goodness of the Lord. Uchapupura kunaka kwa Mwari mudikani. Inguva but Mwari unozviratidza. Let us begin to pray. Father, we thank you for your word. We thank you for your grace. We thank you for your favor. Ndiri kunamata muupenyu vana venyu Mwari. Kushingaira kwavo zvavanobata, kushingaira kwavo mubasa renyu Mwari. Ropafadzo ngaibatike, ropafadzo ngaibatike. Ndiri kuisa expiry date. Ndiri kuisa expiry date kudambudziko irori. Ndiri kuisa expiry date kudambudziko irori Mwari. Ndiri kuisa expiry date padambudziko iri Mwari. Vana venyu ngavarangarirwe musiku wanhasi. Vana venyu ngavarangarirwe usiku wanhasi. Zvavanobata Mwari, zvavakabata Baba, ngavarangarirwe, ngavarangarirwe. Nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu. Ndinoisa expiry date kudambudziko rake. Ndinotaura kuberekwa kwevoice. Mari ngaibatike, muchato ngaubatike, imba ngaivakike. Zvaanoshuvira Baba ngazvizadzikiswe muupenyu hwake nezita raJesu, nezita raJesu. We thank you, Father. We thank you, Lord. You can raise your hand. I want to make a declaration. Father, I decree and I declare. I speak breakthrough. Ndrugisa expiry date. That anti-marriage spirit yakabata upenyu wake. Asi Mwari rangarira yo ushumiri wake. Zvaanobata pamusoro pebasa renyu. Every demon rakabata muchato nebasa rake. Ndinoriraira iko zvino nezita raJesu. I rebuke that demon, I rebuke that spirit. Be free right now in the name of Jesus. Be free right now in the name of Jesus. Sunungurwa, sunungurwa, sunungurwa. Sa Zechariah Baba mwana abereka rurimi rwakasunungurwa. Ndinotaura kusunungurwa kwemichato wake, kusunungurwa kwebasa rake. Maoko ngaropafadzwe, favor ngaibatike, nyasha ngadzionekwe nezita raJesu, nezita raJesu. Vana venyu ngavasunungurwe manerano, vana venyu ngavasunungurwe manerano, vana venyu ngavasunungurwe manero ano, vana venyu ngavasunungurwe manero ano. Zvavanobata Baba ngazviendeke, nyasha ngadzidururwe. Ndinotaura kusunungurwa, ndinotaura nyasha nezita raJesu, nezita raJesu, nezita raJesu. Baba vana venyu ngavasunungurwe, voice ngariberekwe, chakabvutwa chakatorwa. Restoration, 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 restoration in the mighty name of Jesus. Amen and amen. We may be seated. Mwari vakuitire nyasha zvikuru. Regai ndidzorere nguva kuna mufundisi. Community tine zvatichaipa pambira. Bane stage gamda. Close of now, but when zvatichapa pambiri community. Atingakuri. Tichaipa shoko.
Kuti makorokoto zvaitwa naProfeti Mukandiwa. Zviri kubva kuChina. Ko ndibaba. Ndo zvinoitika kuBasilika. Baba vanoona zvipo zvine vana votsigira vana. Nyika yoparidzirwa Kristu. Yes. Thank you very much Prophet Mukandiwa. Nerudo rwenyu. Siyabonga. Mvangeri muri sei? Ai shumba. Makorokoto 100 tons dzebhinzi dzatengwa kawanda zvinzwa. Tinotenda Mwari waRoi vakatsamwa hivi. Vatorwa voice baba. Vakatsamwa but hanzi hakuna uroi kuna Jacob. Tinotenda baba. Nice one, nice one. Kawazami but we are happy. We're excited, yeah. The Lord is merciful. Yeah. All the time. God is good. We are nemaPhD. Takure. Chiweshe Junior. Unondidedza nechiwerenga ndokuwerenga. Chiweshe akafa amuka. Ndokuwerenga. Ndoparidzwa Zimbabwe idiki. Tinotenda. Munoparidza Zimbabwe itendera. Aiwa idiki. Tinotenda. I love this zeal ina Muparinga panyaya dzeshoko. It's an amazing story. Last week he's been there pagomba paakatangira with the other guys. That's really good. It was 1 week rekunamata mustreet. That's so really powerful, good. Going back, I think not forgetting the roots. That's priceless, eh? Yes. Yeah, where it all started. You know, it's super proud of you, eh? Yeah, man, yeah.